Nhara? E me breve. I was a bit upset, but your son automatically changed my sorrows into happiness. Kwa uzi zisi mwana kutsenga na iwe. Ha! Chana chako chachira hapa. Chichi kiasa zaka. Ja, chichi tsenga, chichi chase chana chakarumuri kwa bashimkana. Na kuti mwa, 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 uru utsengo. Ndaseka kuchaseni cha zvimba mapapu. Ah! Chinemi. Apa une rino gomo resadza kudya mukonde wakadai kutasa negraji nedura. Ndaseka. Ndabatwa nobuseko kuti kana neni ndati ah! What's this in my backyard? Ah! Asi mini mindi uzeni. Amuzidzisi mwana kutsenga chaiko. Muri busy kudzidzisa mwana A for apple, B for ball muchikona kumudza kuti mwana unotsenga sei. Asi hamubudi vokuenda kumadhiki netarize kuti munodzidzisa mwana kana kuti ndatoona kuti ipapa mwana wenyu foke naifa isivi nezvataona. Ha! Mujizo yoyo. Anyway. Ndino munhu wakauya zuro pageti achidaimba. Ndisingazive kuti muchinesu here kuti nditomubata ndikupuwa mari. Ah, kubvunza. Nokuti handizivi mini yazvo kuti zvamusati mugere kubvisa rendi. Nditi munozviziva henyu. Ndachita kuisisa. Kuti musazobakwa nebuka pandouya nemunhu uchimuratidza imba. Muchinesu. Aho. Nokuti pane zvandavona. Suro uno. Maita. Ndinenge ndakaona ma early signs of GBV achitika kumba kwenyu. Zvokwadi mungakweshana, mungakweshana muchikwesherana. Zviya zvikove, zviya zvemeso makuru. Zvo izvizviya. Makerere, mungakweshera na makerere zvokwadi muchita muchishukushira mumudhuri wamusina kuvaka pendi iyai yandei ndichitoishira pamee muchitukana mukatanga kupopota ndakudofufunga midhuri yandakamisikitsa ndakagwadzwa nokuvakazve. Chichaitika. Kamusina usavi imi ngoitai zvokungodya nomuto because kakuda kudya usavi ndokudoita kuti mukweshera nemakerere chaiwo handina kuzvifarira. Chana chenyu chinobutsengo hunoshamisa. Ndokatondibvisa kandibisa mubhedhi mudhu. Ndaseka. Handisi kuva kubvunza rendi kuti fungwa ndokubvunza rendi. It's up to you. Handidi kupinda kuti ndihwisise mafinancial constraints ako. Handidi kuramba ndichiva mudhi kuti azondotambura izvi ndakadoihwa nzara. Ndakaihwa nzara izvezvi ndakaihwa kunoe kumia bhela unokuziva. Ndokwandakaihwa ini paya parendeu paya. Number 14 Fletcher. Unoiziva? 14 Fletcher. Paya uchingosvika parendo shops paya. Unoona Mia Bella pa 14 Fletcher. Dzakanaka. I feel very youthful. I think ndozviri kundipa kuti ndisakutsamwira stereki namagarira wakaita mahara. Asi udze baba Brad kuti hana yawe irove pavanoflasha toilet. Zvokwari pese pavanopinda muchimbuzi ndomai yakumita ndoona ichivanga mafigures kudai nokuda kwavo. Ngavapinde vagwehle kamwe kasi vanodya dhaka kai. Hoi dhaka. Ndokudofunga kuti pamwe kugarisa kwavari kuita muchimbuzi munhu unodya dhaka saka dhakari munhu unodya dhaka une ndove yake isinganyanyi kuinda zvokudaro. Tsitsenda. Tsitsenda mwana kutsenga ndozvandafonera.